Tinokuchinganidzai pano paSly Media TV. Ini zita rangu ndinoitwa Tarumbidzwa Rutenya. Tatinhasi regai tishanye kumuzinda weMufakosi. Apo tashanyira musikana anonzi Chipo. Akasanganawo nedambudziko rake muna 2002 and haasati awana justice. Saka regai tinzwe kuti nyaya yake yakamira sei. Welcome to the show, Chipo. Makadi yenyu sisi Chipo. Nofara madiwemi. Tiri right zvedu. Tauyawo kunoku nenyaya yenyu yatakanzwa. Saka tanga tichikumbira mudzi ruzhinji rweZimbabwe. Maitikira zvakaita. Kubva pazvakaitika kusvika nhasi. Inini ndakadhungwa nerori rekwaChikengeshi, anonzi Alois Chikengeshi, kuti ndibviswe rimwe gumbo. As you see, ndine one leg. Ndakabviswa gumbo. Gumbo rangu iri rakabviswa above hip. Kurabviswa above hip kudaro ndabva munhu akandidhuma anzi Elliot Chinomamwaza. Panguva yakandidhuma iyo akanditakura akandiendesa kuchipatara. Andiendesa pachipatara ndabva ndaendeswa kuGumbo kuHarare Hospital. Anondisiya kuHarare Hospital, nyaya yabva yange yakuenda kumapurisa. Yaenda kumapurisa nyaya iyi yakufambwa ichitariswa. Mai vangu vangu vakutoita vachiita about it kuti vakabva vatorwa kumba kuti vazonoti munhu aite zvidopi. Vamuona vamuziva munhu. Ini ndapinda muchipatara. Ndopada kuti vange vachiwanika futi ana Chikengeshi ava kuti vange vachizobatsira mai vangu kuti sezvo vakanganisa mwana. Hapana kana rubatsiro rwakamboya kana kuzobatsira mai vangu. Nekuti vakangoti vandikuvadza kudaro. Vandisiya kuchipatara bva vaenda bva vaziya mupurisa aifamba nenyaya yangu. Vaziya mupurisa aifamba nenyaya iyi handitika. Vakabva vaenda bva vanomubhadhara mari kuti nyaya inge ichivharwa. Ichinge ichivharwa daro mai vangu vachiti vakaenda kuSouth African Police zvonzi hakuna nyaya yakadaro. Hakuna nyaya yakadaro yenyu yatakaenda panapa ikanyorwa pasei. Mai vangu zvakuvanetsa. Mama vangu vakushaya kuti ndoitawo zvipi ndiri kunzi hakuna nyaya yachona. Mama vangu wabva ngoti ndingoshingirira nemwana wangu. Ndaida 6 months ndiri muhospital. Because this one rachona iri rakadambuko pachidya apa nekunoko. Rakadambuka gumbo rangu. But ndakatoiswa patraction rakadonzwa mudenga rakadai. So you see kuti mai vangu vanga vakungosafa vari vega. Vasina munhu ari kuvapa kana opinion kana kuita sei. Kuchipatara kwacho nekoko mabhiuzi anenge achida kubhadharwa zvese mai vangu ndovanenge vachingotambura nazvo hanti munoona. Ini ndiri kuita ndichikura kosi pandakatsikwa vanina ndine 7 years. Ndiri mwana mudiki. Izvezvi ndiri kuita ndichikura zvinhu zvine zviramba zvichindidzika mukati memwoyo wangu. Nekuti vamwe vezera rangu inini zvakawanda zvavari kutoita. Asi inini nhau yokuti ndine urema zvizhinji zvanenge ndisiri kukwanisa kunge ndiri kuita. So ndiri kungoti Mwari chii chiri kumbonyatsoitika. Zvandinetsa mumwoyo. Mama wakanditi nyaya yakanzi yakashayika kumapurisa. Inini zvikandirambira mwoyo mangu ndikati Mwari ndibatsirei. Ndakaenda kuSouth African Police kuyakwe. Ndabva ndanosvika bva ndabvunza nyaya yangu iyi. Vabva vatongotora mafiles 1002 vamaopena kumaforoda so. Ari kuvhurwa ari kuoneka kuti nyaya is going to be finished 2022. Which is last year ndopaifanira kupera. Apa ngari 2021. Pandakaenda kuSouth African Police kuyakwe. Ndabva ndapuwa mupurisa mumwe wekushanda naye. Mupurisa wekushanda naye abva akundibatsira kutsvaga munhu akandidhuma nekuti baba ine adresi yanga akanyoresa vabereki vake vanogara Raseko. Mupurisa abva anowana vabereki vake. Mai vake ndo vakabva vatiperekedza kuruwa kwaari kugara Elliot Chinomamwaza. Vatiperekedza kuruwa kuya tamuwana Elliot Chinomamwaza abva abvuma mhosva yake. Abvuma mhosva yake saka todii nekuti iye akabhanza akabva aita mild stroke. Akaita 2017. Ndipo akaita mild stroke. Saka iwo wakakanganisa mwana 2002. Chicha chaitika. Zvikanzi nyaya yachona ndakaona kuti handikwanisa ndakatombotisa ndikaenda kuBotswana. Ndandakaudzwa nemupurisa wati tiri kushanda naye akakandizvera nzi nyaya iri kuita 10 years.
zvikanzaka yo wakamboita kana in action iri pana wemwana zvikanzi handina zvandakamboita nekuti mapurisa anga akangoti tichazokudedza saka nanhasi asati andidedza vakati tichakudedza zvikanzi ndefisina ndisingambotarisi kuti mwana uyu mupenyu ndaitoti akafa nekuti mukuvarirwa nandakaita ndakadhumirwa kubva kukona pandadhonzwa ndiri pasi ndichipwanywa nevhiri after hambu ndoparakazomira pakuwadzana 10 of apo andidhonza ari papo anditakura ndiendesa kuchipatara andisiya kuchipatara kuye akuti anziti atakanzvona anzi mwana anogona kufa saka iwo waita akafa mwana uyu wakamboendere kunobvunza kana kuna mai vake kana kuti utsvaga neni information yekwake kanzi handina kana ngobvira ndambozvitana ndikangomirira mapurisa ngakati tichakudedza saka nanhasi asati vandidedza so inini it's hard for me cause ndikakuudza zvandiri in my life it's hard cause ndakabva ndaita mafits patime yachona iyoyo ndakadhumwa nerori ndane epilepsy and futhi you see kuti ndakabva ndaiswa colostrum for the rest of life cause you see it is amputated above hip. It's hard for me. Now I'm looking for tablets, I'm looking for colostrum bags, even to buy one shoe. Is it able to? Hazvikwanisi kuti ndikwanise kutenga bhotsi imwe chete. Ndotenga iri peya ndaitenga bhumwe jaso chingokipa. You see kuti mai vangu ndo vari kusafa vachingozvidza. Ko munhu akandikanganisa uyani chaakamboita wega. Haana chaakaita. Vari kungoignore. Ndakatsvaga kudaro ipapo isiti muridzi werori ndakamuendera kumhondoro ndokwari kugara at the moment. Ndikanomuwana. Ndamuwana abvuma nyaya yake zvikanzi ndichauya ikoko. Haana kuuya. Abva angoignore yakadaro anditika. Akabva ango-opoza nyaya iya pamapepers andandamendesera ikoko. Ango-opoza haana kuendesa kumalawyers kwandakatanga ndasvika. Abva angonangisa kuHigh Court. Abva atotengawo futi wakichi lawyer kuti anga achimuhelpa. So ini zvinyanya ndaafekta mwoyo mangu kuti kuita muromboka zvinobva zvatoita kunge amheno munhu tinobva watoitwa kunge amheno chimwe chinhu nekuti inini handina mari yekuti nditenge malawyers ekuti vange vachindihelpa kana kuti chii ndikushiya kuti chii chikutora nzvimbo because at the moment look macolostrum bags every day ndinechindida bag rekuti ndipfeke kana kuti ndinotoda kutochinja but because of handina mari handina way yekuti ndokwanisa kutoti zviri nani kuti ndiri clean because of I don't have money yekuti nditenge mabags akawandisa so nongoclean nongoti Mwari ndibatsire zvinhu zvangu zviendeke so zvinhu zviri kundidya in my heart because at the moment even to be in relationship with the able boys anzi zvinonyadzisa to have a girl with disability zvinonyadzisei kuva nemunhu ane disability ini ndine zvakundidya in my heart kuti munhu akandiporonga wachona atoriko muridzi wemota vese you see kuti always chikengeja yeye akabva atengesa marori ake ese amatengesa marori kuda kuedza kuda kutiza nyaya nditika atengesa marori ese abva abuda mukwadzana aenda kumhondoro kuenda nomuwana nawo akutaura zvoni ndakazvitengesa zvisizvo kambani takaivhara saka makaivhara ini ndandiri mwana mudiki mai vangu panguva yangu vasikukwanisa kunge vachinyatsoimhanyira zvakanyatsosimba nditika inini ndakura ndakuda kuti ndizvishingirire ndega ndinyatsomira nayo nyaya yangu because of ndiri kusafa about it so it affects me zvinonyatsodirwadza kusvika mabhonzo chaipo you know kuti munhu Jesus unosvika paextend yekufunga kana funga kuti dai ndakafa hangu panguva yachona yakandikanganisa nekuti mashoko avanenge vakundiudza achona anenge achindiafekta kusvika mabhonzo ndoti chii exactly chikunyatsoitika vakandikanganisa voda kuti ndiona futi ezifi ndindarongo ele tinomwa mwaza paakaita stroke ndamuwana aita stroke yake zvikandisaka uda kundiitira utsinye ndikati ndakukuitira utsinye wakuona utsinye nhasi kuinini wakandiitirawo ndikamubvunza kuti if you view unoziya here kana kuti ndakakuvara sei mandiri muzasi mangu meso ndakabviswa sei gumbo rangu hapana kana chavanoziya but voda kunge vachida kuwana weye kuda kunyeba nayo udawedza kuda kundikanganisa mwoyo mangu
So ndoti Mwari ngwandibatsire. Because you see kuti even kuchipatara to visit kuya uzona mwana ari pabed kuti zvakamira sei vanga vasingauyi. Mai vangu ndo vaingosafa vari wani. Kutingura tegara kuwadzana ikoko kubva kuwadzana kusvika kumbare uku kune ari hospital. Vachisvika ikoko vachifamba netsoka. Unoziva zvinondaafekta kusvika pabhonzo. Nenhau yekuti life iyoyoga vanhu kana vakauya tikamira panzvimbo tikange tichitaurirana it will be better than kuti vanhu nobva vada kutozviita vari clever too much. Inenda kuti tange ndine Down syndrome kana ndinda kuti tange ndiri kupenga but inini pain iri mandiri ndoinyanya ndiafekta iri kundisvitsa by that extent kuti ndinyatsoluka kuti ndivatsvage kuti zviri kufamba sei nekuti muraramiro wandiri kuita kunyatsondirwadza kusvika pekupedzisira ndiri kunyepera hama dzangu. So handizivi kuti vangandibatsirawo sei nekuti nini kubhadhira maloyers wokuti kunotenga maloyers sezvaakaita echkinge zvachona inini mari ndinenge ndisina. At the moment ndikakuziva kuti ndiri kutoita zvekuhodha maheu maofanites ndichinotengesa kozi ndikange ndakangogara panzvimbo kudai so kese kandada ndoti mama ndichingomirira kuti mama vangondipa zvinobuda hawo zvinhu zvokundirwadza mwoyo mangu izvozvozvo nekuti bundiro rarimbobude mwoyo mangu kozi vakandishungurudza kusvika pekupedzisira ende dai raimera taiti pamwe dai rakamera kudhara but harimeri. Dai vauya vachiita action vachimbondionawo kuti which is which ndaifilawo zviri nani kana dai zvakatobuda kana mwoyo mangu. But because of ignorant vanenge vachindiratidza zvinoramba zvichindirwadza mwoyo mangu. Ndavatsvaga dai vakauya kana kuzomboti vati Chipo ngatimbotaurirana pano Havana vakabva vangoti zii. Iye Elliot nomwamwaza uyu ndakatombomufonera ndikamuti nhaiwe ko nyaya yedu yakamira yakaenda kukoti here nyaya yachona siyana neni. Yakaenda kukoti here nyaya yedu siyana neni ndisiyana newe pakuita sei. Handi wakandikanganisa paakandidhuma ipapa ndakasina license akabatsirwa kuti anga asina license ndokusungwa kaakaita chete ndicheka zvekuti kundikanganisa kwakandiita uko hazvina kana mboti zvataurwa ipapo handiti asungirwa zvelicense abuda mujeri nawo ndakuti ngatichifamba nenyaya yedu vakuita ignorant futi. It's hard for me. Alright, ko tichidzoka kumashure mapurisa acho pamakamuteera kuruwa vakati chii? Patikamuteera kuruwa mapurisa akatozvoniwo tinoenda newe kumapurisa tononyora nyaya yako. Taenda kumapurisa kuya nyaya yakatononyorwa bva yatariswa bva zvaonekwa kuti uncomplete handitika abva tatoenda futi kukoti. Takaenda kukoti ipapo patikamuwana handitika taenda kukoti bvabvuma nyaya yakakati ndinamukanganisa bvapuwa gore rekuti anga ari mujeri rekuti anga asina license ndozvaangangobatirwa ipapo handiti nawo apa ndopandakuti ndiri kunge ndiri kutarisa zvekuti compensation kozi hapana zvawakambondisawo ena. Saka machallenges aunoti iwewe ukusangana nawo maybe mukugara kana kuti zvinhu zvawainge uchida kunge uchitarisirawo kuita but hausokwanisa kuzviita iwe ndizvipi? At the moment mukugara chaimo you see kuti vanhu if you see me negumbo wandirangu hande music clashes tikange tiri kuroja pamba zvinonzi ndiri kuzadza tsvina mubamese ndiri kuzadza tsvina mupaseji mese because of macrash. Ndiri kuzadza tsvina sei zvinonzi macrash akwaninga akangoita tumaraundi. So you see kuti ndenda kutofeel out of place. Feel out of place. Ene inini ndaifanira ndaitenge ndiri munhu wokuti even pana ndiri kuchikoro ndaive munhu anogona. But because of zvakazoitika kwandiri uko hapana zvandakuita. Now can't you see kuti ndiri kutohodha ndichingotengesawo kuti ndiwane something to do. Ndikaenda kunotsvaga basa zvinonzi ichi necondition yake kuti angakwanisa kunge achitishandirawo iro. Handiti muri kuona? So now handisuka even to be in relationship kuva ndikakuziva kuti I'm the first born imba medu tiri 5 tiri 5 ni first born. Third born musikana third born akazvarwa 2001 now ane vana 2 inini I'm still single ndichingori inini ndiri kutadza kupinda in relationship because of what? Alright, saka rubatsiro rwaungada kuudza ruzhinji rweZimbabwe kuti vange vachikubatsira kune vari kuona
ndezvipi. Aina ndoda kuti vandibatsirewo kuti nyaya yangu iende mberi yekuti Alois Chikengesha naEliot Chinomwamwaza vabvise compensation because of ignorance yavari kundipa ike haisi kundivaraidza. Vakabvisa compensation izvozvo handi vari kutenga malawyers vari kuita zvavanenge vachiita. Inini mari yekuti ndinotenga malawyers ndinenge ndisina mari yendoita zvipi, nongoti Mwari ndibatsirei. So ndikawanawo malawyers anonyatsondihepa zvinhu zvangu zvonyatsoendeka kudway zvinonyatsofamba zvakanaka. Nekuti zvinhu zvikundichungurudza kuti ivo vane mari yekutoti vangu vachinotenga malawyers but kana kuti handiti dhora rekuti ndimboshandisa hapana kana zvakamboita. So apo ko rubatsiro rwaungada maybe mukugara ukuthi uri kugara namama kuti wane mari yekuti upfage mabhegi ekupfeka, maybe unogona kuudza ruzhinji rweZimbabwe kuti ini ndo rubatsiro rwakati rwandiri kuda. inapa ndingaite kusarudza rwandoda mune munhu anokwanisa kungondibatsirawo nezvaanokwanisa. Nekuti you see kuti nestoma yandinayo iyi and you see kuti colostomy munhu haufanire kudya chikafu chakaomarara, unofanira kungochidya light food. So mai vangu vari kungosafa vachingonditsvagira zvese izvozvo. So ipapo even maclashes chaiwo kumatenga, I think you know kuti maclash anodhura. Saka ngoti apo mukandibatsirawo zvinenge zvinobalansa. Panogona kunge pane vari kuona vanoti isusu tinoda kubatsirawo Chipo. Saka unokwanisa kuvatsira nhamba iri kuti vazokwanisa kukufonera, ingave iri paWhatsApp iri paEcocash yekuti anokwanisa kuda kuzokubata anozokubata ipapo. Tinotenda nhamba dzangu ndinovapa handinangu vatyira. Unogona kutaura nhamba dzako. Nhamba dzangu 0777 085 011. Makadii heniko? Sinofara mali. Sefamily yaChipo ndimi tanzwa kuti mukugara nayo. Maybe mungangotudzawo matambudziko amuri kusangana nayo sevanhu vari kugara una Chipo nedambudziko rake. Kutanga dambudziko rinoita sisi Chipo nderokudai. Vane atinoti mafits. Avanofita nguva zhinji pandinenge ndiri kwenyu, pandinenge ndinaye akafita. Paanosunguka achiita kunge munhu anga achipenga kutaura zvekurasa njere zvinhu zvokuti even chero asiya foni yake pasi wazomudza kuti foni yako anogona kuti ukanganwa kuti anozobvunza kuti watora ngufoni yangu nguwai waiwana kupi. Ndo dambudziko rekutanga raanaro zvokuti ndotoshandozviexplaina sei because paanotongosumuka kwese haatozive zvaanenge achiita. Sometimes anogona kuzvitira pamwe ari kurodhi, vanhu vari kurodhi zvototi vandonzwa tsitsi nazvo nezvaanenge aita ipapo. Ndo dambudziko rekutanga. Then dambudziko rechi2 nderekuti anoda mabags anenge achida. Sometimes mari yacho inatinenge tisine kuti tikwanise kumatenga mabags acho. Rimwe dambudziko raanaro. Rimwe racho nderekuti munhu wekuti andoshungurudzika kugara vanenge akaita, kutogara pamba chaiwo because anenge achiona vamwe vakadzidza navo zera rake vachitawo zvavanenge vachiita. Saka iye munhu wekuti anenge achitoda kuti ndinenge ndichitawo changu chanenge ndichiita. So ndo machallenges akinosangana nawo naChipo. Tichidzokera kumashure nanzwa nditaura zvekuti akuita mafiti. Akakura nawo here kana kuti akazouya mudambudziko raakasangana naro? Inini sekuzoziva kwandoita because iye ndiye mukuru kwandiri, but sekuziva kwangu inini akakura asingazviiti. Akazotanga kuzviita mufurikidza netsaona yakasangana nayo. Zvototi pamafitsi yake anomwa mapirizi basi achona ndakanganwa zvoti ndauya nawo ndakuratidza anomwa. Ndo anomubatsira kuti asaitewo mafitsi kuti aswiriwo zvakanaka rarwo zvakanaka. Imimi sevanhu veukama
pamakambofambawo kumapurisa, mapurisa ari kuti nenyaya iyoyo wozi ndanzwa kuti vanhu ivavo hapana ari mukati akasungwa ende hapana help yavari kupa? ini nangu ipapo pemapurisa ndinganyepe because panofambirwa nyaya dzake inini ndinenge ndisipo sometimes opano nechimbo zvofamba sei zvakamira sei ngachingoti madhesi ari kuwedzera, so zvekumapurisa izvo handina nyaya ndingati ndingatsananguriziripa. So retini vanhu vari kugara nechipo, rubatsiro rwamungati tiri kukumbirawo kuruzhinji rweZimbabwe sevanhu vari kugara nachipo nderupi? Chikumbiro chandingataure chikuru ndechemapiritsi ake anomwa kuti amubatsire pamafitsi. Chechituru mabags ndo zvinhu zvandinonyanya kukumbirwa. Nezvimwe kana pana vanokwanisawo kutiwo wakwanisa mubatsiro aonewo zvekuita, because zvafane papapa tikati aende kubasa kune vamwe vanhu vasingaunderstand zvekuti munhu anogona kuita mafitsi avasara zvijairo anoona, saka zvinomukanganisa even kushanda kwake. Saka akaonawo zvinhu zvekuti anotiwo nemaoko ake zvekuti zvinomubatsirawo iye mukurarama kwake. Mazvinzwira nyaya yachipo, make sure muri kulike, muri kusubscribe, muri kushare kuti vakawanda vaone nyaya yedu. Ndichingotendawo the crew behind the scenes. Thank you.